Ex-boyfriend yaKiki waTaiti, baba vemwana, vakumbira mwana wavo back vakati muchandirombesera mwana wangu since imi maakuita zvaTJ. Ukuwo Andy Muridzo apindurwa naJah Prayzah mushure mekunge amuimbira a diss track ndokubva azokumbira ruregerero. Welcome back to channel, please don't forget to like and subscribe. Tichatanga neyaTawanda Sithole waisa message yake ndokubva aipina paFacebook pake ati, "I come with peace, Kiki naTaiti. Since mava nemwana wenyu, chindipai wangu because muchazoendesa wangu mwana kwaGogo Chihoro uko kunoromba ndiye since mapera zvakadai." Izvi hazvina kubata zvakanaka. Manetizens vakati, "Aiwa ka, iwewe mwana wako wanga uchiita kuchengeterwa agere zvakanaka naamai vake, ko wadarireiko kuda kukanganisa mwana?" Vamwewo vakati, "Nhai bamunini, mwana zvaingogara kumusha nagogo, dee makanga muine chido chekuti mutore mwana uyu, makaregere kumutora achibva directly kumusha achiuya kwamuri ikoko? Izvi zvekuti nekuti Taiti akuita zvemhuri yake vachiratidza happiness zvamusina kumbofungira kuti Kiki achaita muupenyu hwake, makurwadziwa uye makuda kumukanganisira ugaro hwake. Mwana hamumuwane, mwana ari safe with her mother until 18 years plus, musikana, saka haana kwaari kuuya." Vamwe vakati, "Bamunini, makaisa mapikicha enyu makashama muchida kutiratidza kuti imimi maidanana naKiki. Hatisina basa kuti makambolikisa mapepa makashama. Isusu techitoziva kuti kana vanhu vasati vane mari techiti torai torai mapikicha nesu, nekuti kana tazorira pataundi meve makuburitsa zvimapikicha izvo muchiti ah, taitombotamba navo. Saka isusu chatinongoziva ndechekutoti ah, pane zvakawanda zvamusingagoni zvinogonekwa kwamadhuyu. Hauna kukwana. Chakatiratidza kuti uri benzi kuburitsa mapepa emudzimai aamai vemwana wako. Actually ndokusakwana. Waifunga kuti Kiki achatambura ugomuita chikorobho. Zvino Mwari haasi wekuvhileji kwako. Iwewe hausi munhu ari right zvachose. Tawanda ka, be a wise man. Wadii kungotendawo kuchengetwa kuri kuitwa mwana wako? Nhai, mwana uyo atokura, Taita ari kuchengeta mwana uyo zvakanaka. Woregera kuita baby daddy drama. Uyezve Mwari vanokukomborera. Usada kufadza Satan okufadza vanhu vepaFacebook. Kuseri kweFacebook kune real life. Be humble baba, siya mwana aenjoy soft life. Nhai, you sound jealous, usadaro. Ii, honestly, girl child needs the mother the most. Uchamutora akura. Akuda kuzotorwa nhasi nekuti zvaita sei? Dei baba vaimuda vasina kumbolikisa mapepa eamai vemwana, mapepa aamai vemwana. Dei vaikoshesa mwana uyu, nekuti mwana uyu 20 years from now achange akuona mapikicha akadaro. Saka usazviite kunge iwe uri mutsvene. Aiwa bodo, tazviramba." Ukuwo Andy Muridzo akaita diss track achituka Jah Prayzah. Apedza ipapo akatozoona kuti manetizens haasi kufara nazvo, vamwe vakaita call him to order, asi akazosvikawo pakutendeuka ndokubva anyora another song akati, "Ndokumbira mundiregerere mukuru wangu, ndinokanganisa, ndiri munhu wenyama." Akaramba achikumbira ruregerero achinyora pamasocial platforms ake kusvikira Jah Prayzah azomupindura ndokuti iye, "Mwoyo wangu hauna godo, ruvengo kana daka newe mufana wangu. Wese anorarama pasi pano mutadzi, asi Mwari anongotida tose. Chakakosha kuzvininipisa pamberi paMwari nekuedza kunatsurudza pose patinoresva, nekuti upenyu tinohudzidza patinohurarama, hatina humwe hwatakamborarama. Song yako yandidzamira ndikanzwa mwoyo wangu kurwadza. Dai denga rakuzarurira musuo rakuwedzera uchenjeri, ruzivo nesimba rekushanda unyerere zvako, basa rako rotaura rega, nokuti mhinduro ibasa. Basa sebasa mufana wangu, chipo wakapiwa kare." Ndo mashoko aJah Prayzah kuna Andy Muridzo. Iye mukomana atoridza muridzo nemwoyo wese ndokuti, "Wangu mwoyo wazorora mukuru wangu. Musiki arambe achikupai zvakawanda kupfuura zvamuinazvo. I promise, as your product ndichashanda nesimba, handimbokunyadzisei. God bless you, Andy Muridzo." So guys, ndo zvazvinoita. Pamwe pacho munoshandidzana, wobatsira munhu kukudza brand rake. Kana azova pamusoro anozotombokangamwa kakuti akabvepi, asi malaws ekama namarules acho anofamba zvakanaka. Pamwe pacho unobva watongowana vanongokugangaura voti, "Aiwa bamunini, dzokerai munokumbira ruregerero." Vanhu vari kufara zvikuru, vakati, "We are right behind you, shasha yedu. Basa ngarirohwe, tese tarerukirwa. Chitipaiwo collabo since madzokerana kudai, ufurirwe futi, tinokukuvadza mumastreets umu." But song yawashandisa kupa ruregerero ndiwo masongs ako chaiwo epakutanga, but wagona because pamwe pacho music inotombodzika zvekuti zvenge zvotoda akakupa gwara pakutanga. Wobvunza kuti mukuru apa makapadarika sei? Nyika yese, sezvamangonzwa, vari kufara, vakati, "We are right behind you." Tinotenda hama nekunzwisisa kwenyu uye nekuregerera kwamaita muzukuru wenyu. Tadzidza zvakawanda kubva kwamuri. Mwari wenyasha vakukomborerei. How can we not love this guy? Wagwizi, tisu takamira pano tichiti you are the GOAT zvachose.